Come again? You saying what? Ndati mune muzvezve baba, mukondazi chaiwo. Ende hamuna kuwana kapa web yana achimwene ava. Nekuti muparazongo wacho kauyu akachena, saka makatouwanawo neimwe nzira. Come again? You saying what? Zvawatoudzwa ndizvozvo wangu ende hapana marivhesi dhiri. Dokta ava atombotamba nevava. Zvawatoudzwa ndizvozvo. Mawana. Akumanaka. Ava kapa ndimaikurunga chete hakuna mumwe. Dokta ndibaye zvangu jekiseni rikuuraya ndife zvangu because nini handingararame ndiri chiseko chenyika inini. Ya, maiganzaka muchizviita magora muchinhumburisa vakadzi muchivapa vana 3. Mobva mavapa mazita ekuti kurungai. Mukwane imimi he? Iwe triple C, nyarara wanzwaka. Imimi dokta imimika. Yakutombonobvunza mumanagement yepanapa kuti makanyatsowana basa sei imimi. Because hamusikana professional. Munoziva here kuti munhu anogona kufa panapa neshoko muchiita zvimafanisi. Get away man. Papo madzibaba ndopindirana nemi. Gawe nozuro wakandipunzumura handiti uchizvito wakapenga. Asi inini manje somunhu anonamata ende anotyika Mwari handizvise mwoyo baini. Ndakatokuregerera kare in advance. Kwaina sniper musoja munhu wese anokanganisa hapana asina chitema pasi pano. Wese anovhiringidza hapana asina chitema pasi pano. Eka hamuchione manje. Ndozvatinogara tichiparidzaka kumasoro uku kuti chakatanga itsitsi nerudo kukazoya kunamata. Ukachengetera munhu chigumbuka uri kutozvitapudzira makore ako awanga wakapiwa naMwari kuti urarame. Mukuzviona manje. Boys ka zvamukutaura izvoka hamusi kana kutomboziva zvandiri kufileni. Ndikutonzwa kuti topera simba mumiviri wako kumeso. Gara henyu mandipedzisa kumana. Ende ka tenga henyu matedza vanhu vemusangano chi ndobva ndavaratidza gwara remusangano chairo chaipo. Upei nhamba dzacho afone boys hatina zuva rese panapa. Dokta, chingogara yakamandisota nekuti handina zuva rese panapa. Okay. Kwasara mimi muri tuka. Murasta nonohambanje. Wakachene wewe, hauna kubatwa nechirwere chechibage chinyoro. Pauri wewe murasta ka, ndofunga kana dai chakada kusvika ka, chaitongotetera kure. Chakatongovhunduka ka idzo krango dzaunorova idzi, nebrongo nemakabe. Waizoita zvingani? Uyu mudhara anorwara uyu. Dai kuri kudhara kwangu ndamuklepa kare. Muri kuona chii dokta wekurwara brain? Panapa chirwere kudhara ikoko maiziya. Nhasi kandi watombonoserebreta negativity maibata. Muchireveko naye Rastaman. Unaka wangu ndakatonobva pano pachipatara ndakanotenga gunpowder yangu palenda waiziya. Ndakanotenga kaoli yoko kodzongo kangu waiziya. Apa ndiri kureva bvololo. Ndakanotenga kaka 1 kg kangu kemagearbox aregion. Guys, hapana here anokwanisa kutranslata kwandiri. Ndarasika ini. Language dzekumaflats dzikaidzi handidzizive. Mira usamhanyeka ndobva ndanotenga magaka waiziya nemadomasi acho nekaonyeni kacho nechikchili yacho ndobva ndarova serious. Handitombotaura nemunhu ko ndiri mutanoka hapana. Dheri yere yandakatenge ndisina kufenda kayangoskirika rekuda kunodya sadza repachipatara mahara. Tinoona moto nechikombera gore rino. Baba, kana maponene paburire tsono sezvamaita izvika izvi. Haisika passport yekuti munobvoraudza chibage chinyoro kunzoko. Handiti, regai zvipora akabva mukutsva. Handine imwe counseling yandichakupeka yakadarika iyo iyi. Ya, zviriko futi. Saka gari uchaita sei? Nai triple simbana wangu. Wanga wadi yako kumumira izvozvo. Chirekeyo gawe chinohwara ichi. Iwe usikona bero kuti mwedzi mutete saka mapenzi akawanda anenge achipenga. Handiti mwedzi wazvariwa nyasi here. Kuri kwedu unorira fene dati kutodedzera kuti pusi mwedzi dendera. Mwedzi wazvariwa. Usazvise mwoyo baizvo chiri kutaura zvese izvi. Chinyorarai vabereki. Hatina zuva rese panapa kaisu. Hamuna kubhadhara futi makarapwa zvikwereti. Uko tiri kutambiriswa ma60 US. Munoti ndiri kufara here pandiri panapa. Imamai halandimi. Zvakadhakwa. Munawo muzvezve probability yekuti munachoka 400%. Saka muchaita sei? Handina kana basa nazvo ini. Ichashamisa here AIDS. Mukore una mafuta ekuzoraya. Ndipei hangu mapiritsi acho ndiende kumba kwangu ini. Hamuna dhiri. Inini apa ndoepo ndisiri kuzwisisa manje. Poriketi ndakanyopora makati kwaindiribe chirwere. Apa mawarani ndakanyopora futi makuti kwaindiribe chirwere. Kuita kutodiniko? Okay. Sezvo ndiine tsitsi nemi nyanga hazvo musina kubhadhara ka. Inzwai kamunzwe vabereki. Haisi automatic ka kuti ukavata nemunhu ane chirwere iwe usina unobva watochiitawo same time. It's possible kutorara nemunhu ari infected for 5 years, even kutosvika 10 years asi iwe usina. Especially kana munhu wacho ari patreatment. Aino arume izvo mukutaura ndikuzvinzwisisa ba zvangu ini. Saka kana porigeta iwe patreatment akazobva sei manje? Anenge akaita kunonzi kudefaulta. Pachishona ndo kunonzi kakusiya mapiritsi panzira. So vabereki kana une munhu wako waunodanana naye obatwa positive, iwe uri negative.
hamurambane henyu kana muchida. Unogona kutanga kunwa iya inonzi prep, motoita madiscordant partners. Ya, apa kapa, pana tinozwisisika chiremba. Asika, isusu katise dutega takutongofa munomu. Aiwa baba kurungai, hapana munhu ari kufa. Kumateneti uko ndine nhumbi yawo shomole. Ndakanzwawo manesi achitaura kuti HIV iyi ukangonwa mapiritsi zvakanaka chete unotorarama makore chaiwa wanga wakatarirwa naMwari kuti urarame. Hanzi haufanire kujamba uye hauzofanire kuramba uchiita unprotected sex. Saka mukuti handisi kusara munomu here. Ndakutenda kunopiwa mavhisiyara achona here akumana. But kupata chikombera ndinge ndidikoko ndikutoda kutorwa magiabhox arigoni wayo. Yes, ingawani ndiwo nyaya yatiri kutora nezvayo kwese apa. Uri kukwate? Handisi kwata ini. Ya, mungachienda henyu vabereki. Zveudokta ndaabhoini. Ndakuda hangu kutombotiraiwo zvimwe kana kuita immigration office. Zvandasangana nazvo this time. Sarenda. Tuendepi musati marisota. Iyo maHighland, handa yekumwe wangu hedu tinopiwa hedu masivhara edu isu. Ya, tisotei dokta. Senge inini ndiri pamutizo. Pane kamufesi kari kundipika mutauni umu. Handina time. Saka mwana wamai wangu zvekutodzika mausi kutoda kaiwewe. Anyway, hurai mufe. Iri bosses, as if I care. Dai kupati kwachona kukaya mabhebha akanaka manyama. Ukwanewe usatoda kusaizaka. Wauri kuda kuzora ndiani? Unogona kakutadza kuidya nyama yoyi ukada kuti adzungu risina basa rese. But kana tazogara heduka, timu rangu muri magwara kunzoko. Samutoko yawakaita yai iriko here wangu. Uri murume pasina vamwe sawiro wangu. Kungonzwa kuti madzimai ex yako yakakrara neweti mburuku. Hauko wangu. Paipenda kacho warume. Ina handishisebwa warume ndotaura chokwadi. Nayo chikombera. Usapedzeka munai whisky kubvota kudurura nengo kudurura musena kudaro. Nyongono yako iyi. Jamani, doro ndaunza rese dzikamai zvenyu kamusatombochka. DJ ndiridzireyo kaye kuti tese tiri maganazi panyika panapa. Hapana kana anogara pano. Baba sibidejika. Ingadai muri mumwe wenyuka. Matoti nyaraira bhozika. Makati fendera nobva maita nemukonde semutai. Iwo unoshayawo zvekutaurewe. Get away man. Kana mazogaraka. Zigwara renyika ndigarwe. Apa rinotya kufa. Apa richibanda vakadzi vevanhu. Hauko wangu. Uri hwai iwewe. Zvetoda kamimana chikombera muri bobvira mafenda aba. Ngatitaure chokwadi warume. Paribe munhu aisatya aba paye. Ngatingodzidze kusavhura mazipi apese pese warume. Kufa kwakauya uko. Kaira kuteya shomba nemakabeji. Vamwe makati shiri yazobvuta rekeni. Strategy. Ndauya nechistrategy. Eka. Ndaisivataurira. Kuti shiri inozongofa. Inaro chete. Inozongofa. Siya ichipaparika. Idzungu. Inozongofa. Asi pakupesira aiburuke.